Yo guys, murise ko Zimbabwe. So tadzoka zvekare. This is Celebrity Talk Zimbo. Apo patongotaura nyaya dzakasiyana siyana maererano nezviri kuitika both in Zimbabwe and internationally. So tine nyaya tinayo yaHolitin achitaura kuti kwanzi zimdanzo yapera. Achizopindugwa zvakapindugwawo nevanhu vekuchisport, but satatanga please ngobaya subscribe button iro then ka notification bell yako. Your type of genre, that's rap music. Zimdancehall. Zvakamira pipe right now. What is zimdancehall? You talk of Anakila T. We don't talk about things that don't exist anymore. So ndofunga mangozo nzira omega Zimbabwe mkomana achitaura kuti zimdancehall does not exist anymore. So unfortunately hazvina kuzobuda zvakanaka kuna DJ Fantan. Vozi vakabva vataura kuti mukomana hanetsi tongomusira Enzo ndiye achadhila naye. So Zimbabwe ndangokumbirawo kuti mungoisawo macomments enyu pamwe chete nekusubscribe kuti muwane mavideos akawanda kubva ku Celebrity Talk Zimbo. Thank you so much, and please don't forget to subscribe.